Hello viewers, we thank you once more for joining us yet at another program, Zviri Matiri. Today I am joined by a guy who is a Mbira player and is going to be telling us more about what he has been doing and what he has done. This is insane. My name is Admaya Takayendesa. I'm a Mbira player. That's where my heart belongs. Nofarira kuudza ndirasingaiti kubva ndiri mwana mudoko chaizvo. Mbira ndakatanga kuridza ndiri ndangoti kuma 15 years. Pandakatanga kuridza mbira. Asi zvino maane makore mangani? So far ndane 18 years. Which means maane 3 years muchiridza mbira. Okay, what is your disability? My disability Nephilic angle. Okay, so you use a wheelchair to maneuver. Yeah. Okay. But not all the time. Not all the time. Yeah. Okay. Saka so far mune mashows amamboti maita here or any album ramati magadzira? So far asati tapinda mustudio but ndichiri kumbodzidzisa group rangu ranoda kuti rizoita se tikuzopinda mustudio ndichiri wana hatisati tanyatsowana. Okay. Alright. So what are the challenges that you are facing izvezvi mukuridza mbira kwenyu nekugadzisa zvekuti mupinde mustudio? Moona kuti chinonetsa semunhu ari kuita zvemusic zvinhu zvagara zvinotinetsei ndidya kuti uwane support yakanyanyita yakanyatsokuwana semunhu ari disabled futi saka support iri kuti shubeke mbidya. Okay. No, it is well. Viewers, with me here is Admaya Takayendesa. He's a Mbira player. He has got a group of peoples that he is teaching how to play Mbira. He himself, he started playing at a tender age when he was very young, 15 years, and he's 3 years experience of playing Mbira. Mukoma Takayendesa. Mungamborovero here ruzhinji rwakakutarisa panguva dzino kamwe chete bedzi kadoko doko kekuti zvinhu zvinyatsofamba. Chidoko doko ndimbokuroerai kanonzi nemamusasa. What a piece! Wonderful indeed. Ruzhinji rweZimbabwe ndinokutendai nekuda mamuchititsigira nekuda mamaakatarisa chirongwa Zviri Matiri chamunounzirwa neni wenyu K3 kugona kunenge kudada uko tinovhovhonora nekuongorora zviri kuitwa nevakomana nevasikana vagere nehurema. Wandinaye munhu anonzi Admaya Takayendesa. Mukomana nechipo chaizvo ari kurova mbira zvinoshamisa ati asati arekoda but he has done some few videos dzaari kuposta paYouTube, saka you can go to paYouTube and also you can like his Facebook page inonzi Admaya Takayendesa @mbira, and you can also follow him at Twitter. His account is @Admaya Takayendesa. Thank you viewers all over for watching Zviri Matiri.